Anza Haazikanwe. Andi inini handizikanwe mudara. Right. Ndambobvunza iye munhu wacho angachiti handizikanwe. Iye tombotaura pane vanhu 10. Iye anozikanwa nevangani ipapo. Munhu anogona kuzikanwa indogona kuzikanwa ne 7. Iyo zikanwa nevatatu. Fair chaichaio. Inini kubva pana pakuenda kumusika unozva kuti parodi apa pandomhenda pa kujabuna uko. Oza kujabuna topiwa mari izvozvo. Kujabuna yo. Kujabuna. Kude kujabuna. Kujabuna. Ku rodi kubuna bitiri izvo. Ndiko uko. Mune mari kuti chake chii kujabuna yo. Ye ndo ndokwaone musasa wedu. Ah, isu tongo patora sepabasa kwede kuti pamba. Apati pamba, panenge pari papati. Asi vanhu vanopfuura ipapo baba. Uri kuona anonzi Blessing Shumba anoimba wewe. Ndozvati Blessing Shumba achipfuura papa anongodedzera kuda. Asi yakada 10. Eh, 10. Iye Blessing Shumba iyi. Alright. 5. Achisiya apa. Parodi papo. Anondiziva. Chokudaro. Zvakanyanyisisa ndotozikanwa chaizvo mudhara ini ndotenda imimi kozi ndima kandipinza machena pamwe pacho bvunzai mutaundi ndiri pakati petaundi ndandiri painondi Joina City paikoneti ini ndandovhurisa laini rane munhu akangondedza tikanzi iwe hausiwe kuda here iwe kati ndini kuda wacho kanzi ah ndomboda ndini mbotorwa kati newe poto newe ndoratidzwa dzimai vangu nevana vangu kuti kuda uye ndamuona kozi vamwe vanofunga kuti fiction ka yongoti anongonzi kuda pasina munhu anonzi kuda kuda kwazvebvuno yes cha akatonzi dzakatotorwa kadi dzese ndobhanisira $10 masita kwani taona masita kwese matangu tangira pakuda kwazvebvuno inini zita rangu riri pachitupa inini ka ndinonzi kuda kwachepfuno iri randozikanwa naro iriri rimwe remadonhorerwa rinonzi katemete ndochete nemazita akawanda ke babaranga ok babaranga Ok, baba varanga. Devuti huku. Kori mwadacha? Kurova munhu achidzokera kubhowera chindori mambambaira baba muhomba. Yeah. Anotama muHarare. Wamuva devuti huku. Devuti huku. Anodzokera kubhowera kundori mamuhomba yambambaira. Apa une kwakunzi chiye papo? Papo. Bosi madamburo. Bosi madamburo. Yeah. Hey, baby. Abaya. Ndubeda basi. Iribo. Murikona twapana twese tinodziva mu. Vano pecha kundodedzwa kunze bosi Madaz. Yeah. Bosi Madaz. Bosi Madaz manje nofamba si. Madamburo. Madamburo manje. Ehe. E kaka ya madamburo. Madamburo zvichireki. Munhu anogona kuzvita munhu. Kwete nezibhakera kana kuti nechi. Ipeni kuzvitani nemafeki chawo chawo. Muruva nemafeki. Saka mamwe mazita ese enda ndikufungisa mazita ako manje. Hamundifungise ini ndichaziva ndega. Angu mazita ndo andotendedzwa nawo munozva kuti vamwe vanhu mungati munotsvaga kuda munozva kuti havandizivi mukati kuda vamwe havandizivi asi mukati madamburo vamwe vanondiketa vandondiketa vazhinji vandondiziva kunzi bosi kuti ndiri kutsvaga bosi Madaz vanotondihava vanotokurakidzwa kunzi anotambira apa pane apapo bosi Madaz kurimwe racho baba varanga iya Rangaru. Baba Rangaru. Baba varanga ndere kutaura kutika. Ndere kungoragidza kutika.
inini ukada kundijairira pamberi vangu ka ndinokupa chirangaridzo. Yes. Muviri mako. Yeah. Yeah. Chokuti no unogara uchichirangarira kuti that's why chindakatipiwa nababa varanga. Oh. Saka hakuna mwana anonzi veranga. Andina mwana anonzi ranga ini. Zvibakire. Zvibakire. Ati baba varanga. Ah, apana apana ndikada ini ina ndite violence. Asi ini ini violence yandi anyato ibona. Asi ukaona ndikakurova lefti huku yacho baba ka. Ukangondo dzedzereka ka wakuvara mbora. Yeah. Andikupedzisa nechibhakera, ndokupedzisa kana nedombo. Yeah. Kana kutsika tsika bani. So ezeka, isusu right now ka. As a team, Chigara Banaba, the Tandara Pana, every team. The value in the Murpona, which is just Murpona, there's an instant Yaka, Yakuti, opposite Pakafa, I see Dakapufa. And the Gaffa Tower on the Kapufa and the Gorevan. Adimadona. So you should not even do that. Saka, violence about Ichadiwa. Ichadiwa. I told you, Kanakana send the Ramun of Dato. Saga kuti muri kuona mukoma munhu anenge asina balance unomupusha kudai zvoka anondodzedzereka negoto bhati pachisimbuka zvatobhenda chasi saka manjeka zvimwe zvacho ushudi avoid that topanongowirirana inini zvandiri kuita ndikaona ndadhakwa. Mazano ndikurara kana ndatandarisa stereo kuma 7. 7 kuma past 7 ndendarara kudaro. Uno kurara kubani? Kujabuna. Jabuna. Ai ndakachinja. Kune original ne imwe isiri original. Iri kupi? A original yedu ndeiyo. Kuda. Yekupaki. Kapa. Apa ndikurara pa. Mota. Asuko utiritese uko nongo mugira ikoko. Ndicho mugai momondo tongo mugira ndinoona boys dzangu. Kuti totangira papi wako mana. Saka jabuna riri papukaka. Ah pari papuka. Iya. Yeah. Na jabuna riri papuka. Ande munomboziva kuti zvinomboreva kuti chiyerere. Eh. Zvinoreva kuti jabuna riri papuka. Ndozva kuti zvinonyadzisira. Zvinonyadzisira. Taura tinzwa. Nomonyarira. Zvinonyadzisira taura tinzwa zvinorei. Pana zvimwe very important ndobukudya. Ende ndoza zvinototaura. Ajita uyataura kuti Japanari papa zvinotaura. Aiwa kuti kutaura newe. Alright. Ndizvezvo. Cheti, hey, ukaona kuti Japanari papa kaka. Kutaura nemurume ende akada kusukisa mukadzi yeye zvacho anoenda kujera. Nokuti anenge akudisposa. Kuti anzi chinhu chako chiri pamhanza apapa pokuti ndionewo. Alright. Saka mbozi madambu Madaz. Yes. Muri kuita sei nhasi? Nhasi hapana. Nhasi ndambotimba-timba magadheni but ndanzi kumatimetema. Isu mabasa atinoita mundaraka. Isu toita mahard labour. Saka manje mari haisati yabuda ndangodzi manheru asati ndaona zvangu kana sendi apa takangotandarawo nevamwe vangu avo vandotandara navo ndivavo ivavo vanhu vacho ndivavo vanongotandara navo hapana kana purogiramu yekuti hanzi ndinoti ndoita sei inini hamheno kana mwari akakazondikomborerawo godzi asi penyu ndinoziva kuti hunogona ngotena
ndokuti unogona nguzo ndichinjira kuti ndogona ngomuka ndichi ndakuda kutenga imba kana moto. Handiti. Eh, zvinoitika. Ha, une ma good dreams. Zvinoitika. Kana neni ndoda kutenga imba. Hati mazviona manje. Zvinoitika mboko. Zvinoitika. Godika, I don't even lose any hope. Handiti. Ah, your life is in the beginning, the 40. Une makore makani mai. Nini ne 41. Alright. Yeah. Yeah, why, boo? Andi, pane angati nitsvaka pamano kona zvinzwa wari kwari. Eh. Andi kuna 40 anonzani ndatarwa na Kerino. Eh. Andi anonza kuna 40. Nandi sipi. Andi anonza. Oku ingrid mukadzi. Eh, mukadzi oku ingrid. Wamuziya. Oimba yombo. And the Bamba Bach, no Bazia. Zimba two hombres, the Umsoru na photo Namsingelo. Oh, you know where in the Papongo to the one America of UK. I should not tell the star of Ghost Panga, I see you. But in the hour, nobody Majiti hanzi momzi wavo waya kwandiri wachiti kuda kadi nyorere masaizi ake butu matrauzi chiji zese. Mm. Doba boskili nzo wato nyora zese wapa watu watu mizira. Kwa mshaka uya? Ya, yeah, zoko nangeta. Endaka yuko kuna pirgezi kwa na Ajito. Ye, yeah, ye. Yeah. Ipa papa enda isu sisi. Dokta ura stara wapa ya pata papa video. Warat. Ye. Yeah. Warat. Samosa kwa amani shamba. Ati, amadzangu. Duku moresa mese. Na dongoti mafanzangu. Mese waripo, especially you madman. Imimi ndimi makati takuti tibo pindo machen. Ina sana dasina mbora tsara peti kipeti ka. Ndiana kambere ara pesa. Okushaya damuji. Asindakairara dini therapeutic bed. Vese vakauya vachiti vakairara aisha mwari dzangu iti. But ndokutenda kufara zvangu panedzika. But I thank you very much. Nezvipo zvacho hapana kana kuti munomboti zvirikidza kana kuti. Kasvikawo ndakaomerwa munongoti mupana wangu nhasi zvakandiomerawo ngodaiwo zvo. Ehe. Saka ndokutenda nezvipo. Nevese vakamboti batsirawo vakaramba pamwe mamhepo ndakandisimukira kana kuti chii asi hasati asimuka izvo ndozvandoramba manje unorambirani aurambe andirambi unorambirani hakuna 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 ya takaenda murudo murudo ya thank you very much madam sharp.